Iwe pona imbogara pasi nditaura. Ipe nguva yangu. Pamusoro ibaba uzvo. Sahwira anopiwa nguva yake. Amen. Nemusikana akararapa. Magina ndakamuziva ndichiri puna ndiri mwana mudiki ndichigara pama027%. Nenyaya yangu yekuda umariro. Ndaiona mukadzi uyu achitamba umariro. Ndikati gugu ndozvida ukanhanzi mauridzi. Chokwadi ndakutaura zvakaitika. Kuziva kwandikaita Magina ndakamuziva naLucy Mukombiwa. Amai Mukombiwa uyo yepa. Ndakukutaurirai chokwadi chakaitika kuti tizive Magina. Ndiri mwana mudiki. Amai Chanaiwa vakanga vasingagare pamba. Vaienda kuSouth Atoni kwa amai Mwaera uko.